Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare Audiobooks, patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi, Inyoka. Chitsauko 14. Alright. Kufamba kwose kwakaita nebhazi raibva kutafara. Jane akanga achifunga zvokuita. Akanga achifungawo nezvenzira dzokukaurisa nokunyadzisa Simon nadzo. Akaziva kuti hazvaimbobvira kuti aende kumba kwehanzvadzi yake neusiku hwakadaro, asi hazvaibvirazve kuti arare panze pachena chena muHarare kana muHighfield. Akabva angoziva zvaaifanira kuita. Timothy aimuda, ndiye chete aikwanisa kumutambira panguva dzakadaro. Jane akafara kwazvo kuti akanga achiziva imba yaTimothy kuHighfield. Mubhazi maakanga ari akambonetswa navakomana vaida kumupfimba, semunhu akanga ari ega kudaro. Zvikuru kamwe kakomana karefu katete kakanga kaine bvudzi guru nezibhibho pamwe chete neshamwari dzako mbiri. Vakomana vatatu ava vakaona Jane agere ega, ivo vachibva vasimukawo ndokundogara pachigaro chaiva shure kwechaJane. Kakomana ikako karefu kakati, "Sisi, ndinenge ndakuzivai, hamubvi kwamurehwa." Jane akaramba anyerere, iko kachibva kaenderera mberi, "Sisika, hamudi zvenyu kutaura nesu, asi chokwadi mumwe wangu uyu ari kukudai chaizvo. Musaone zvenyu bhibho yainayo iyi, haazi tsotsi, munhu kwaye chaizvo, akatobvawo kuruzevha nezuro. Chete haana mari, asi izvo hazvina mhosva, tinozvikavha isu. Imba tinayo yakanaka kwazvo. Kana taburuka tinoenda kumba kwedu sisi, mazvinzwa?" Icho chikomana chaiva pakati chakabva chati, "Taurai kasisi, kana musingada hazvina mhosva," chichibva chaisa ruoko rwacho pabendekete raJane. Jane akavhizingura achibva asimuka ndokundogara pamwe pachimwe chigaro chebhazi. Mukomana wechitatu akati, mwana uyu anoruma vakomana, anotya kunorohwa naamai." Vamwe vanhu vaiva mubhazi vakaseka, asi mumwe mukuru akatsiura vakomana ava, vachibva vatoita manyawi, "Iwe mudhara, mwana hazi wako uyu, handina kuzopfimba mwana wako pamba pako. Nyarara iwe, zvatinoita ndezvedu. Kana dai ndikauya pamba pako kuzopfimba mwana wako, ukataura zvemhanga-mhanga, ndinokurikita mudhara, nyarara." Mukuru uyu akati, "Vanangu, muri vana vandakabereka chokwadi." Apa ndipo paakaigochera pautsi. "Mati chii? Mati chii mudhara? Ndimi makandibereka ini? Muri kureva kuti mai vangu ipfambi? Muri kureva kuti ndimi makandibereka ini munzvimbo yomurume ari kumba kwedu anoti ndiye baba vangu? Vakomana, mazvinzwawoka, ava ndivo baba vangu ava. Mudhara uya wamunosiona kumba kwedu akanyengedzwa naamai vangu. Zvakanaka ibaba, kana tangoburuka bhazi tinoenda tese kumba kwedu. Munotsanangura zvese zvamataura kuna amai vangu nomurume wavo. Amai vangu vakatondiwana kwamuri nhai? Kwete kani, hazvizi izvo zvandiri kureva mwanangu. Izvo kaizvo, muri kutopamhidza mudhara, ndinokurovai manje." Mukomana akasimuka kuti andorova mukuru uya, asi akatangirwa navamwe vake. Vakabva vamukakatira shure vachiti, "Shamwari, haizi nyaya yatingarwisire mukuru uyu. Tanga tichitamba zvedu nehanzvadzi iyo.
mukuru uyu haana chaatadza, ari kutoda kutirayira. Anotirayira achiti ndiri mwana wake ini. Zvava zvehwawa chete zvauri kuita izvi. Zvava zvehwawa nhai, unofunga kuti idoro nhai. Idoro iro akarova mumwe wake nechibhakera. Ko, iro idoro futi akakanda chimwe chibhakera chechipiri kune mumwe wakezve. Vose vari vatatu vakatanga kurwisana. Mutyairi webhazi akaona nyonga yakanga yava shure achibva amisa bhazi. Akauya kuvakomana vatatu ivavo vairwisana achibva atanga kuvasaidzira panze. Ivo vakati vava naye. Izvi zvakagumburisa vamwe vose varume vaiva mubhazi, muchibva maita bongozozo. Paakabatsirwa navamwe varume vaiva mubhazi, mutyairi waro akazokwanisa kusairira vakomana ivavo vatatu panze. Ndokubva agara zvakare pachigaro chake. Bhazi rakasiya vakomana ivavo vangotarisana panzvimbo yavakasiyiwa. Zvino Jane akanga ava kutya zvikuru. Pakasvika bhazi iri kuHarare, akabva amhanyira paiva navamwe vaienda kuHighfield. Pakarepo bhazi rekuHighfield rakasvika, iye achibva aita wokutanga kupindamo. Jane akagara pachigaro chapamusuo chaipo pedyo nomutyairi. Akanga ava kuona vatyairi vose vamabhazi savachengeti navadziviriri vake. Bhazi iri raiva rizere nezvidhakwa, asi zvidhakwa izvi zvaingoemba nziyo nokutaura zvinhu zvaisekesa vanhu. Rakafamba rikasvika kuHighfield zvakanaka kwazvo. Parakangomira chete, Jane akabuda achimhanya achienda kumba kwaTimothy. Dai pakawana munhu akamuvhundutsa, mwana uyu angadai akasvitsa gumbo mugotsi achitiza. Musha wese wakangongoti zero, kana dai zvazvo kwakanga kuine vamwe vanhu vaifamba. Jane akasvika pamba paTimothy. Akafara chaizvo pakuona motokari yaTimothy nokucherechedza kuti mune mumwe mupanda wemba iyi makanga muchakavhenekwa nomwenje. Akazonyanya kufara paakaona kuti mupanda iwoyo waiva nomwenje ndiwo waigarwa naTimothy airoja. Jane akatura mafemo okumhanya kwaakanga aita. Akambomira aripo achiita kuti hana yake imbogadzikana zvakanaka asati apinda. Ipapa ndipo paakanzwa chimwe chinhu chakamugumburisa nekumurovesa hana. Mumba maTimothy makanga muchibuda mazwi maviri, izwi raTimothy nerimwe izwi romunhukadzi. Jane akashaya kuti oita sei, akanga asisina kokuenda. Zvino akangobvunda achingozvibvunza mibvunzo yakawanda. Ndoita seiko? Ndorara pano panze here? Ko matsotsi? Pfungwa yavakomana vaya yakapindazve maari. Kwete, handingarari panze pano. Ko, ndogugudza. Vangasve vandiwaridzira zvavo pasi, chero ndangowana pokurara chete. Asi imwe zvepfungwa yokutya yakapinda muhana yake. Jane akakura achingotaurirwa ngano dzokupenga kunoita pfambi dzomudhorobha. Ainzwa kuti dzimwe pfambi dzinocheka nokubaya vamwe vakadzi namapanga. Dzimwe dzinouraya kana muridzi womurume chaiye. Jane akashaya chokuita, kufunga kuti abva kumusha kuzourayiwa nepfambi pamba paTimothy zvakamunetsa. Akamboramba akateerera mazwi aibuda mumba maTimothy, achida kunzwa zvaitaurwa. Timothy akati, "Tandi, uri kunhuhwa wawa iwe.
Ufunge Timmy darling, nhasi ndahunwa chaizvo. Wanwiswa nani? Ndanwiswa nasekuru vayavo kumatexis vatakambonwa navo musi uya. Darling, ndava kuda kurara ini. Chirega ndirare, ndava nehope. Nikisi, haumborara tandi. Pakarepo, Jane akanzwa zvidhakwa zvakanga zvichiita rusha, zvichifamba nomugwagwa waipfuura napamba paTimothy. Kutya kwakamuita kuti akanganwe zvaiva mumba maTimothy, akabva agogodza nesimba kwazvo. Akaramba achingogogodza chete. Izwi ratandi rakati, ndianiko? Tava kuda kurara isu. Jane akaramba achingogogodza chete zvine simba kudakara Timothy ega azopindura. Pamusana pokugogodza nesimba kwakaitwa naJane, Timothy akafunga kuti zvimwe munhu aigogodza aiva mupurisa. Nokudaro akabva abvunza nezwi rokutya, ndianiko? Ndini aniko? Hautauri here? Ndini Jane, kurumidza kuzarura. Timothy akanga anyatsonzwa izwi iri kuti raiva raJane chivako. Akanyemwerera nechemumwoyo. Ipapo akabva anyepera kuvhunduka, achimhanya-mhanya, achibata-bata zvenhando. Akapfeka pakarepo, achibva atora nhumbi dzatandi, achimukandira. Izvi zvakasakawo tandi akanga ava kutya. Akati, chiko, zvaita sekunhaitimi? Timothy haana kumupindura. Akaisa minwe yake pamuromo, achiratidza tandi kuti haafaniri kutaura, nokuti zvingazonzwika. Akanongedzera panze, achibva ati nekazeve-zeve, kurumidza kupfeka uende. Mudzimai wangu auya, ndiye ari kugogodza uyo, kurumidza. Tandi somunhu akanga akadhakwa, haana kukurumidza kupfeka sezvaidiwa naTimothy. Nakazeve-zeve, Tandi akati, mukadzi wako? Hongu, chikurumidza kani? Timi, inga wakambondita hauna mukadzi wani. Chikurumidza chete, ndichazokutsanangurira mangwana. Ndakamuroora mazuva ano, kurumidza Tandi. Tandi akangopfeka rokwe chete. Timothy haana kuzomupa nguva yokupedza kupfeka zvimwe zvese, kana kupfekwa rokwe zvakakwana. Akanongedzera pahwindo achibva asimudza Tandi. Akamubatsirana pahwindo iroro. Kana ndichiti akamubatsirana pahwindo, ndiri kutotaura nepasipo, asi kuti akamukanda napahwindo iroro, achibva amukandira dzimwe mbatya dzese dzaakanga asiya. Tandi akanga ava kutotyawo zvekuti haana kumbopopota. Akatora zvinhu zvake achiita sokubvuta, achibva atiza, asi kwakatizirwa hakuna anoziva. Zvose zvaitaurwa, Jane akanga achingozvinzwa aripo panze, achingogogodza chete. Haana kuona Tandi achibuda, nokuenda kwaakaita. Akabva aziva kuti mumba makanga musisina mukadzi kunze kwaTimothy chete. Panguva iyoyo, Jane haana kumbosvora Timothy. Akatomutenda kuti akanga adzinga musikana waakanga ainaye, achizviratidza kufadza iye. Timothy akazarura musuwo achinyemwerera. Nechemumwoyo akati, chawawana batisa, mudzimu haupi kaviri. Akamboramba akamira pamusuwo achingonyemwerera chete. Mumashure akati, pinda zvako Jane, mudiwa. Jane akapinda achiita seaitya, achibva asvikogara pachigaro. Timothy akati, ko, zvaita seiko Jane? Asi wadzingwa naSimon. Jane akatanga kuchema achitaura, ufunge kuti anditandanisa kumba kwake neusiku hwakadai. Munzira ndanga ndava kurohwa namatsotsi. Ndaona kuti hazvingambobvira kuti ndiende kumba kwaTobias nenguva dzino.
Saka ndauya kuno Timothy, ndakutaurira kare kaya Jane kuti uri kuparadza nguva yako. Iye Simon, munomudireiko? Haazi murume chaiye auya. Wakamboona murume angavingwe nomusikana achibva amutandanisa? Anenge ari murume werudzi iye. Tarisa uone. Vaida hana mwana. Unofunga kuti chi? Akutandanisa nokuti anotya kuzvinyadzisa. Ndazozvionawo nhasi, ndasiya ndamutuka uye ndamuudza zvose izvozvo. Wamutauriraka, waita zvakanaka. Wakatoita mhanza yakanaka Jane kuti haana kukuroora. Ndiwo ungade wakaita zvakaita Vaida iye zvino. Unofunga Vaida ari kufara. Ndokubikira sadza here Jane? Kwete, ndaguta. Ndadya sadza riya randabika kumba kwaSimon. Ndava kuda kurara chete. Chinzwa Jane, ina handina mukadzi. Zvomudhorobha ndaneta nazvo ini. Handiti wandinzwa ndichitandanisa mukadzi anga ari muno. Wangu, ndazvinzwa zvese. Ndatandanisa mukadzi uya pamusana pako Jane. Vakadzi vemuno vanonetsa, chavanodai mari chete. Zvino ini ndava kuda kudzikama. Ndava kuda kuroora. Asi handina musikana chaiyewo kuroora. Chindida iwe Jane. Ndinobva ndangokuroora pandinouya kurivhi rangu mwedzi unouya. Ungandiroore zvechokwadi here Timothy? Ndizvo zvandiri kutaura kaizvozvo. Kana wandiroora, unobva waregera vose vasikana vako vomuno mudhorobha ava. Havazi vasikana ava, ipfambi dzose idzi. Unofunga kuti iye zvino zvaatiza pano aendepi? Atoenda kune vamwe varume. Ko, kana wandiroora unozorega here pfambi dzako idzodzi? Ndatopedza nadzo Jane, ndava kuda iwe. Chikanganwa zvaSimon, tiroorane isu. Unoti kudii? Zvakangonaka Timothy, kana usiri kundinyengedza. Handisi kukunyengedza ini, chibvisa mbatya tirare. Ko, ndinorara papi? Haikazvi, ndiri kukutaura kuti ndava kukuroora. Zvino wondibvunza zvakare kuti unorara papi? Unorara pano pamubhedhi apa neni, chibvisa mbatya tirare. Timothy, ndiri kutya ini. Ko, kana ndikaita pamuviri ndinoita sei? Unofunga seiko Jane? Ndakutaura kuti ndiri kuuya kuzokuroora. Kana ndangouya kurivhi mwedzi unouya. Ko, unoda zvimwe zvakadii? Haudi kuti tiite vana here? Unoda kuita saVaida? Ndinoda vana chaizvo Timothy, asi ndinoda kuti tingonyatsotanga taroorana. Ko, zvikazoonekwa iye zvino kuti ndave nepamuviri, ndinoita sei? Vana vazondiseka. Vanogokuseka kuti waita seiko? Ivo vanenge vazviona rini? Pamuviri panotozoonekwa pava nemwedzi 3 kana 4 kana 5 chaiyo. Nguva iyoyo ndinenge ndatokuroora kare kare. Tinenge tatochata, tava kutogara tese. Unoda kuti titochata Timothy? Muchato wamuchechi chaiwo? Chaiwo, unofunga kuti ndingade kukundwa naSimon akachata muchechi? Mari yese yoroora unenge wapedza kuibvisa here Timothy? Timothy akatora bhuku rake rokuchitoro kwaitora zvikwereti. Akati, uri kuona bhuku iri Jane? Wangu, ndiri kuriona. Unofunga kuti nderei? Ameno, ndingazoziva sei? Ko nderei? Iri ndiro bhuku rangu rokubhangi. Ibhuku remari iri. Unofunga kuti makore ose andanga ndichishanda aya, mari yangu ndanga ndichiisa kupi? Ameno, ndinongofunga kuti yanga ichiperera kuhwahwa nokupfambi dzako. Asi iwe unonditawo kutamba naye. Mubhuku iri mune 500 epondo. Ndinoda kukuroora nezuva rimwe chete bedzi.
ndichibva ndakumbira muchato. Tinochata mwedzi wakarewo. Touya kuzogara tese kuno kuHarare. Watova mukadzi wangu iwe. Chibvisa mbatya tirare. Jane akaramba agere pachigaro paakanga ari. Timothy akati, kana uchinyara kubva, chirega ndidzime rambi. Akadzima rambi riya, asi Jane akaramba aripo. Timothy akasimuka achibva abvisa mbatya dzaJane, akamusimudza ndokumuradzika pamubhedha, achimufukidza namagumbeze. Kunze kwava kuda kuedza, Timothy akapepuka. Paakangopepuka, akanzwa nokufema kwaJane kuti akanga akasvinura. Akati, wakasvinura here Jane? Jane akati, handina kumbokotsera ini. Ko, watadziswa nekukotsera? Ndanga ndichingofunga zviya zvawakataura mauro patakanga toda kurara. Unondiroora here zvechokwadi Timothy? Kwazvo, ndinogoregererei? Ukaregera meno zvako Timothy, unongozivawo kupenga kunoita hanzvadzi yangu. Unotobva wakurumidza kundiroora. Izvo usambotye zvako. Jane, ndinofunga unonyatsoziva chaizvo kuti panguva dzino hanzvadzi yako inondivenga. Zvimwe achatozondida kana ndakuroora. Kana ukandiroora, achakuda chaizvo nokuti anenge aona kuti uri munhu kwaye. Ndizvo zvandiri kureva izvozvo, asi panguva ino achiri kundivenga. Jane, ndinokuda chaizvo, uye sevanhu vachiri kutanga kudai, ndichiri kuda kuramba ndichingokuona. Ko, kana tazogara, unenge usisina mhosva neni nhai? Handizvo zvandiri kureva Jane. Chandiri kureva ndechekuti iye zvino tichiri kungotanga kugara tose. Ndikaenda kubasa, ndicharamba ndichingokufunga zuva rose. Zvino kana waenda kuhanzvadzi yako kuna Tobias, paya pandinodzoka kubasa, ndichasvikosurikirwa kwazvo nokuti ndinenge ndangova ndega. Zvichanditambudza kwazvo. Ko, patainge tisati tadanana, waigara sei? Handiti wainotora pfambi dzako? Kwete kaJane, iye zvino hazvisisina kufanana. Ndava newe, musikana wandinoda kuroora. Ndiwe wangu chaiye Jane. Neniwo ndiri wako. Ungade here kuti mazuva ano ndigare ndichinotora pfambi zvakare? Kwete, izvo handichadi kuti uzviite zvekare Timothy. Ndizvo zvandiri kureva izvozvo. Zvepfambi handichambobata. Ndava kuda iwe wega. Zvino Jane, unoziva kuti kana ukaenda kumba kwehanzvadzi yako, hazvimbobvira kuti ini ndiuye kuzokuona ikoko ndabva kubasa. Hanzvadzi yako inenge yavako sekuti tinopedza basa panguva imwe chete. Iye Tobias haadi kumbondiona, uye kana dai tikasangana kupi nekupi zvako, haambondikwazisa. Kana dai ndikamukwazisa, haambondidavira. Saka kuti ndiuye kumba kwake, angashatirwe kwazvo. Haangambobvuma kuti nditaure newe. Kana kuti undiperekedze kumba kubva pamba pake, ndicho chinhu chaasingadi kumboona. Saka handizivi kuti ndichakuona sei, nekuti ndinoziva kuti haungambobva pamba pake usiku uchiuya kuzondiona, nekuti anenge aripo. Zvakare ndinoziva kuti anokuchengera. Ko, zvinotoita sei? Chatingatoita ndechekuti iwe werega kuenda kumba kwehanzvadzi yako nhasi, unoswera zvako pano pamba, ini ndiri kubasa. Tozoonana zvenhasi. Timothy, zvakanaka here izvozvo? Ko, ndikazoonekwa nomumwe munhu anozivana naTobias, munhu iyeye akataurira Tobias kuti hanzvadzi yako iri kumba kwaTimothy, chokwadi, ndinopondwa. Hapana anombokuona. Zuva riya rawakabva kumusha, hapana akambokuona kunze kwangu. Hapana akakuona uchisvika pano. Iwe unofanira kuchenjera chete kuti urege kunyanya kufamba-famba.
nokuti ungazongoonekwa nomumwe munhu. Nguva zhinji unofanira kunge uri muno zvako mumba wega. Muno mudhorobha hapana munhu anotarisa zviri mumba memumwe, uye kana ndiri kubasa hapana munhu angauye pano kuzondiona. Unoswera zvakanaka kwazvo. Zvakanaka Timothy, unowana ndiri pano ndakakumirira kuti udzoke kubasa. Asi ndinofanira kuenda kumba kwaTobias mangwana, nokuti kukangoita mumwe munhu anobva kumusha, munhu uyu angangoonana naTobias akamutaurira kuti ndakauya kuno nezuro. Zvingazonetsa chaizvo. Izvo tinenge tichizviona. Konhai Jane, iye Tobias zvaanondivenga kudaro, anondivengereiko? Anofunga kuti une tsika dzokunyengedza vana vevanhu nokuita zvinhu zvoutsotsi. Ko, zvino akaramba kuti ndikuroore, toita sei? Wakamboona hanzvadzi ngarambidza hanzvadzi kuroorwa kana ichinge yave nepamuviri? Ko, iwe wava napamuviri here? Ndizvo zvichatoitika izvozvo. Togoona, rega tichimuka, ndigadzirire kuenda kubasa. Vose vakamuka. Jane akatungidza chitofu achigadzirira Timothy kudya kwamangwanani asati aenda kubasa. Iye Timothy akageza, akapfeka zvakanaka. Paakanga achidya, akanga achirayira Jane zvose zvekusara achiita iye ari kubasa. Mushure maizvozvo, Timothy akapinda mumotokari achibva aenda kubasa. Hazvina kumbonetsa Jane kusara ega pamba paTimothy. Chinhu chakamufadza kwazvo kuti akanga awana mukomana wokumuroora. Asi chakanyanya kumunakidza ndechekuti panguva iyi akanga otoita semukadzi akanga aine imba yake ega nomurume wake. Pfungwa dzokuti zvaakanga ava kuita izvi ndizvo zvinonzi kubika mapoto hadzina kumbopinda muhana make. Akasara akazvigadzirirawo kudya kwake kwamangwanani. Mushure maizvozvo akageza midziyo yaakanga ashandisa ndokutanga kugadzirira kudya kwake ega kwamasikati. Masikati akadya ndokugeza midziyo yake zvekare, ndokubva azvigezawo iye, nokugeza nokuchisa dzimwe mbatya dzaTimothy. Paakapedza akanga aneta chaizvo, somunhu akanga asina kukotsira zvakanaka usiku hwapfuura. Jane akarara pamubhedha kuti ambozorora. Gare gare akabatwa nehope akakotsira kwenguva refu. Paakapepuka akaita sokuvhunduka, akambocheuka cheuka achitarisa tarisa imba yose achishaya kuti aiva kupi. Gare gare nokupera kwakaita hope mumaziso ake akacherechedza kuti aiva kumba kwaTimothy uye kuti zuva rakanga raenda chaizvo. Chitsauko ichi chakareba, regedze ndimunwa mvura. Pauro paoma. Welcome Makadisha, you thank you for tuning in. Jane akamboramba agere, akati ndee kutarisa, asi pasina chaakanga akatarisa. Akanga achifunga, achirangarira hope dzaakanga arota. Hope idzi ndidzo dzakanga dzamupeputsa nokumuvhundutsa mukukotsera kwaakanga akaita. Jane akagara chinguva pamubhedha. Paakangofunga nezvaTimothy, akabva acherechedza kuti zuva rakanga rava kupera uye kuti Timothy akanga atodzoka kubasa, iye asati amugadzirira mvura yokusvikogeza kana chinhu chekusvikodya. Jane akakurumidza kwazvo kudziisa mvura nokukangira Timothy
kanyama kokusvikodya. Timothy akasvika achifara kwazvo nemotokari yokubasa kwake. Jane akamugamuchidzawo nokufara, akanga ari mudenga rechinomwe. Akafunga kuti zvedi kana kuri iko kufara nokugara kunoita vakadzi vari mudhorobha navarume vavo, kubva vane upenyu hunoshamisa. Ini ndichagara zvakadii Timothy upenyu hwangu hwese. Ndidzo pfungwa dzinoitika kana zvichinakidza. Pakapedza Timothy kugeza nokudya kanyama kake, vakagara vose pamubhedha vachimbokurukura. Jane akamirira kuti mvura yesadza imbofashaira. Jane akabika, vakadya, vakatandara vachifara. Zuva ramangwana Jane akanyengetedzwazve kuti arege kuenda. Zuva iri rakaperazve saizvozvi. Timothy akadzoka kubasa. Jane akanga abva kumusha uri musi wesvondo. Musi wechitatu mangwanani Jane akati, Timothy, chirega ndichimboenda kumba kwaTobias. Kana uchida ndinoendako nhasi masikati usati wadzoka kubasa. Ndinosiya kii iri pasi pechidhina parutivi pemusuwo. Ndiri kuda kuti Tobias awane ndava pamba pake. Ndomutaurira kuti ndauya nebhazi ranhasi chaiye. Ndatumwa mari yomutero wemombe nababa, uye ndiri kuda kudzokera mangwana china. Ndinoziva kuti anobvuma uye anogara aine mari. Zvakare haangadi kuti ndinyanye kugara, nokuti anongova nekamba kaduku duku kamwe chete. Ndinoziva kuti iye anokurumidza kuenda kubasa, saka anombondisiya ndiripo. Ndinozobva zvangu mumashure ndichiti ndiri kuenda kubhazi kuvanhu vaanogara navo. Ndivo vandinosiyira kii dzake. Asi ndinenge ndichiuya kuno Timothy mangwana chaiye. Iwe unofanira kusiya kii dzako pasi pechidhina ichochi parutivi pemusuwo. Unondiwana ndiri muno mangwana mauro kana wobva kubasa. Ndizvo zvakanaka chaizvo Jane. Ndanga ndoti zvimwe wava kubva wangoenda kumusha. Necheko. Kwete, ndinoda kuzoenda kumusha musi womugovera nebhazi ramasikati. Ndava kuenda kumusha. Zvakanaka Jane. Zvichandipawo nguva yokukutsvagira zvinhu zvandiri kuda kukutengera. Usatambudzike zvako nokunditengera zvinhu Timothy. Chandiri kuda ndiwe, kwete zvinhu zvaunondipa. Ko ndikasapa iwe zvandinoda ndogozopa ani? Kubva zvakanaka, chienda zvako kubasa Timothy, tozoonana mangwana maoro. Zvakanaka Jane. Timothy akaenda zvake kubasa. Mushure mokuenda kwaakaita, Jane akambonzwa kusurukirwa, sokuti akanga asingazoona Timothy manheru emusi iwoyo. Akasara akagadzirira zvose zvaaida. Masikati akaburitsa bhokisi rake ndokukiya pamba paTimothy, ndokuisa kii pasi pechidhina parutivi pomusuwo. Akatakura bhokisi rake achibva aenda kumba kwehanzvadzi yake Tobias. Paakasvikako, Jane akatambirwa somuenzi aifarirwa navanhu vaigara naTobias. Vanhu ava vaimuziva kwazvo, nokuti vakambenge vamuona nguva zhinji dzaimboshanyira hanzvadzi yake. Akaswera zvake achifara akamirira Tobias, asi mwoyo wake wakanga uri kuna Timothy. Tobias akafara zvikuru paakasvika kubva kubasa zuva rodoka, achiwana hanzvadzi yake yava pamba pake. Hongu, Tobias akanga achichengera Jane zvikuru kwazvo, asi kwaiva kuchengera kworudo, kuchengera kwokuda kuona hanzvadzi yake ichiita zvakarurama nekuroorwa zvakanaka. Kurambwa kwakaitwa Jane naSimon
kwakamugumburisa Tobias zvekuti haana kuzoita chivimbo navakomana vose vaifambira Jane. Zvinodaro kwazvo kuti zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvinokonzera maronda asingazorapiki pamwoyo yavanhu. Tobias akanga ava kuona vakomana vose vaifambira Jane semhandu, savanyengedzi navagumburisi. Hello, welcome Brandon Matika. Mushure mekupedza kwavakaita kudya, vakatandara vachikurukura nyaya dzose dzokumusha. Tobias akabvunza nazvavabereki vake, mbeu dzomuminda, vanhu vose vokumusha nezvemombe dzake. Jane akati, izvozvi nyaya yemombe iyoyi ndiyo yaita kuti ndiuye kuno. Baba vari kuda mari yomutero wemombe. Vari kukumbira kuti muvatumirewo pondo 2 dzomutero wemombe, kana nemiwo neimwewo mari yokutsvagisa zvavanoda kana muinayo. Hongu, chokwadi. Izvozvi ndanga ndatokanganwa kuti nguva ino ndiyo inoteererwa mombe. Ndinokupa kana wava kuenda kumusha Jane. Ndiri kutoda kudzokera mangwana nokuti vari kuida nokukurumidza. Mangwana chaiye, ko wanga wagara rini? Handichagari vanzvadzi nekuti mombe dzinofanira kuteererwa svondo rino. Ndinoda kuenda mangwanani nebhazi. Saka ndotokupa mari iyoyo iye zvinoka. Hongu, regai ndirare ndava nayo kuitira kuti mangwana ndigozofuma zvangu ndichidzokera. Tobias akasimuka ndokuzarura bhokisi rake. Akatora madhora 10 akanga akabatana. Ndokubva atorazve madhora 10 akanga akatsaukana. Akati kuna Jane, Jane, unopa pondo 5 dzakabatana idzi kuna baba. 2 ndedzemutero wemombe, 3 ndedzekutsvagisa zvavanoda ivo. Dzimwe pondo idzi unonopa mai, vagotsvagisawo zvavanoda. Ko iwe hapana zvauri kudawo here? Hameno, kana muine mari vahanzvadzi, handiti muri kutumira mari yakawanda kwazvo kumusha. Taura zvako zvaunoda Jane. Ndanga ndichidawo zvangu mari yekutengesa marokwe angu, kana muinayo. Zvakanaka, chitora pondo 3 idzi. Ko zvino zvauri kuenda mangwana unoatenga nguvai? Mazviita zvenyu, ndatenda chaizvo, akatambira mari. Ndikanga ndashaya nguva ndinonotenga zvangu kumusha. Kunowanikwawo marokwe akanaka kwazvo. Ndinozobva pano matoenda kubasa kare. Saka ndichasiya kidzi nevanhu vamunogara navo pano. Zvakanaka. Ko mudzimai waSimon ava nemwana here? Kwete, nazvino haasati ava nemwana. Jane, pamusana paTimothy, akatenga akanganwa nezvaSimon naVhaidha. Izvi zvakatomushamisawo naiye kuti mwoyo wake ungapinduke nenguva pfupi yakadaro. Bundu raiva pamwoyo pake pamusana pezvaakanga zvaitwa naSimon rakanga risisipo. Mumwoyo make makanga mangova naTimothy chete. Tobias akati, veduwe, inga zvinopisa tsitsi chaizvo. Vanhu vakarurama kudaro nhai, chokwadi Mwari ngaangovabatsirawo. Zvichavaruramira zvavo. Jane apa akataura nemwoyo wese, pasina shura kana ruvengo kana shanje. Izvi zvakamushamisazve. Tobias akati, chokwadi, zvinotondirwadza kunge zviri kuitika kwandiri. Mashoko akaita kuti Jane abvunze mubvunzo waangadai asina kubvunza pane dzimwe nguva. Akabvunza mubvunzo uyu nekuti akaona Tobias akanga anyatsosununguka uye akanga ataura mashoko aienda kunyaya iyoyo. Jane akati, ko, nhai vahanzvadzi,
iyeme hamusi kufungawo nezvekuroora here? Tobias akabva ati, ndisiyei panyaya iyoyo. Chienda kunorara Jane. Ndataura navasikana vanogara pano kuti murare mese mumba mavo. Chiendai zvenyu. Jane akaseka zvake achibva atora magumbeze ake ndokuenda kundorara kwaiva navamwe vaigarorara navo paainge ashanyira Tobias. Zuva rechina mangwanani, Jane akafumomuka achienda kundoonekana naTobias asati aenda kubasa. Vakaonekana nerufaro. Jane ndokusara zvake ari pamba. Gare gare akagadzirirawo kusimuka. Akaoneka vanhu vaigara naTobias. Ndokubva aenda kundokwira bhazi rokuenda kumusha. Jane akadzokera kumba kwaTimothy. Akasvikowana kii yepamba paTimothy iri pasi paya pechidhina chaiva padivi pomusuwo. Akazarura sasa ndokupinda zvakanaka. Akasvikowana zvose zvakachena, imba yakatsvairwa zvakanaka. Iye akangobika kudya kwake kwamasikati. Akageza ndiro ndokuzvigeza iye pachake. Ndokugadzirirazve kudya kwavo kwamanheru. Mushure maizvozvi, Jane akarara zvake achimirira kudzoka kwaTimothy. Ndatenda nekuteerera kwenyu. Thank you. Passing by. Dzimwe yenyu mvura tete. Yeah. Oh my goodness. Chitsauko ichi ka, it's like zvitsauko 2 or even 3 in one chapter. But you know, I did this kuitira kuti dzimwe nguva kana paine zviri kuitika mubackground ndinombopedza svondo rese nsina kuuya. Saka I decided kuti, you know what, pandiri kuwana nguva regedza ndingoti gaga, you know, we need to get done with this book and start another one. Enjoy your day. It was long for sure. You are welcome, Brenda. All right, bye.